Reni. No. Ndaya kuzokuona ndizvi. Ayamaita basi. Sekuru Musunda Gore vaya kuzokuona. Chikafatina. Kuzoti kugara kwacho. Pamunyoka izo dzine dzuro mukomana wakabaya nyoka kuita yakutsika so. Ndichaita kuti iye ndimuvakirisire imba 2 rooms. Ndomisira solar. Ndona anofanira zvomanzi. Ndomisira TV. Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV. Mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa. Munoyeuchidzwa Teachcat MTV tinodzifamira. Sekuru Musunda Gore vanozikanwa nekurapa vachishandisa chivanhu. Nhasi vashanyira mumwe mukomana anorarama neurema munzvimbo yeChiweshe kunonzi kuChaka Village. Mukomana uyu anorarama neurema, haasimuki, haafambi, anongoti paanenge arara ndipapo. Sekuru Musunda Gore wachifamba vachienda uku, vanoti ivo vakanzwa mwoyo wavo uchipushwa uchisundudzirwa kuti vasvike pamusha apa kuti wakwanise kubatsira mukomana uyu. Gogo vanorarama nemukomana uyu watsanangura matambudziko avanosangana navo pakuchengeta mukomana iyeyu anorarama neurema. Ngatichinzwei zvizere tichipinda munyaya yedu. Reni. No. Ndaya kuzokuona ndizvi. Ayamaita basi. Sekuru Musunda Gore vaya kuzokuona. Ndichirangarira panguva ndakapedzera kuona iwe kudhara uchigara wakarara papi ipapo. Saka ndiri mukati masango ndakafunga kuti Reni arikurarama upenyu upi. Asi one day ndikati Mwari ndinoona Reni ndimigire zvinhu zvokuti Reni upenyu wake abatsirike achirarama ndizvi. Ndozoti aufamba auiti sei unogara wakarara papi ipapo. Saka tabva kuHarare kuti ndiyozokubatsira sehama yangu yandikamborarama naye kudhara. Saka ndakugira chikafu zvakati uchazviona zvichauya nemagumbezi atakutengera. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka uchirarama kudai. So saka vandauya navo kuti vanga vachikuona kuti uri kurarama sei kuitira kuti kana mhuri yeZimbabwe ichange ichikuonawo izokwanisa kunge ichikubatsira zvakare. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwamukadai muri. Zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Teachcat MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa pamwe chete nedzinosetsa. So nhasi ndarasikira ndiri kuno kuChiweshe kunonzi kuChaka Village uko kwandauya kuno nasekuru Musunda Gore avo vanzwawo mwoyo wavo wekusundwa kuti vanga vachibatsira mukomaleni vandinavo panapa. Saka so muri kuona mhuri yeZimbabwe kurarama kuri kuita mukomaleni. Saka so sekuru Musunda Gore wanzwa mwoyo kurwadza, wanzwa kusundwa, wakati regaiwo ndisvikewo nezvandinokwanisa kuti tinge tichibatsirawo mukomaleni kuti vange vachiraramawo zviri nyore. So mukomaleni vanorarama neurema. Ndofunga muri kuona pavakagara panapa havasimuki, havamuki, havaite sei. Saka mhuri yeZimbabwe chawira inini, chawira iwewe, chawira iwewe, chawira inini. Saka sevana veZimbabwe kana tichinge tiine matambudziko tinofanira kuti tibatsirane. Saka ndichamboita hurukuro namukomaleni tombonzwa kuti zvakamira sei. Ndozoitawo zvakare hurukuro nagogo vacho vanovachengeta. Mukomaleni makadii? Ndiri pahangu kana makadii. Ndinotenda mukomaleni. Munonzi Leni ani? Ndinonzi Leni Momsindazora. Alright, mukomaleni. Mune makore mangani? Ndine 37, gore ndi wa 88. Muri wa 88? 1988. Alright. Mukomaleni muri kurangarira here imimi kuti chii chakaitika kuti muzokwanise kusvika pamasvika apa? Zveshuwa zvimwe ndichiri kurangarira. Kutanga kwandakaita ndakatanga ndichienda kuchikoro. Saka ndeve ndiri kubhora ndokwataitamba. Ndokauya kachingira kurwadza makumbo yangu. Okay. Ndikauya kumba ndikaudza vabereki kuti makumbo ari kurwadza. Vakafunga kuti pamwe ndadonha kubhora asi ndanga ndisina kudonha. So ndakaita mazuva
ndichirwadziwa kudaro ndichienda kuchikoro ndichirwadziwa kusvikira ndakutadza kufamba zvokuenda kuchikoro ndakuramba ndakagara kumba. Okay, saka panapa munogara nani? Panapa ndinogara nagogo. Ko baba namama varipi? Nasekuru baba namai varipi? Baba namai vakashaya. Okay, saka mukomaleni kugara kwamuri kuita nagogo panapa matambudziko api amuri kusangana nawo kutiwo munge muchiraramawo zviri nani? Ya matambudziko atiri kusangana nawo echikafu pamwe nezvimwe zvekubatsirika nazvo zvangava magumbezi nezvimwe zvekubatsirika nazvo. Okay, zvaasingakwanisi kuwana gogo. Alright, saka imimi hamutokwanisa kumuka mumuke zvekuti kana mungade wheelchair ikwanisi kushanda? Wheelchair kana wheelchair ndogona kuti ndikagadzikwa pawheelchair ndogona kutogara. Munogona kutogara? Ndogona kutogara ndikachigirwa nekuti panapa ndiri mbabvu dzakundirwadza ndogona ndikararira one side. Okay, handikwanisa kupinduka rimwe side. Alright, mukomaleni, aiwa tinotenda. Saka so mashoko api ipapapa muri yeZimbabwe iri kukuonai, muri kuonekwa nevanhu vakasiyana siyana, vamwe vari kuna UK, South Africa, Zimbabwe yacho yese iri kukuonai nhasi panapa paTV. Mashoko api mukomaleni amuri kuda kuudzawo mhuri yeZimbabwe nguva singazivi kuti ndo zvamakaita? Mashoko api? Taona nhasi sekuru Musundagore vasundwa vakauya vakakuonai, ko kune vamwe muri kuda kuti kudii nhasi? Kune vamwe ndinongotiwa nezvavari kuona handina chandinogona kuita. Kunyange gogo vandinogara navo havana chavanokwanisa kuita, asi vanogona kungovabatsirawo nezvavanokwanisa kundibatsirawo nezvoti gogo akwanise kuenderera mberi nekunditenda. Alright, aiwa ndinotenda mukomaleni mazvita. Makadi gogo? Makadiwo. Ndisekuru Musundagore, ndakurangarira ndikati kandiona hama dzangu mushure munge ndichiziva murume wayo achirarama achitambudzika akarara panzvimbo 1. Saka ndiri mumasango uku ndakadana mwoyo wangu wakaramba ukati ndinofanira kunomubatsira nekuti ari kutambudzika. Ndaiziva kutambura kwake, asi zvaita kuti ndisumuke ndibve kwandinogara kuti ndimuinge kuti ndiuye kuzomubatsira. Ndisaka mwana zuva ranhasi ndauya kuzokuonai, ndati ndiuye kuzomurangarira, ndichimupa chikafu, ndichimupa magombeze, ndichimupa sipo, ndichimupa sefi kuti awachisirwe zvinhu zvaanoshandisa iye. Saka ndauya kuzokuonai nekuti upenyu hwaari kurarama uri kundishungurudza, uri kundibata-bata. Saka ndiri kuti ndichange ndiinaye pazvizhinji zvichake zvichimunetsa, nezvandinenge ndichiwanawo ndichange ndichiuya ndichimubatsira. Neni ndichange ndichikubatsira misine nguva, ndichaita kuti pamwedzi pega pega ndinokwanisa ndichiuya kuzokuona ndichikupa zvaunenge uchida kuti ubatsirike. Chii chimwe chanoda? Panodiwa mapamba here pana Lenasi? Anoshandisa chii? Nongoshandisa majira chete. Majira chete. Achawana mapamba arananzika. Ndichaita kuti ndimugire mapamba. Ndanzwa achinzi foni yake haina chaja. Ndichatenga bhatiri kuti abatsirike, but now ndamuigira hupfu. Ndayane hupfu, mafuta, zvikafu zvichauya panapa. Zvatamuigira nemagombezi kuti anga achishandisa kuti abatsirike. Ndiri kuti rambai mune mwoyo waminawo kumuchengeta. Mwari vachakuitira zvakanaka. Ndizvozvo. Kudenga muchaenda nekuti Mwari vane nzvimbo yavachakumakira pakuchengeta pamuta munhu akutambudzika zvakadai. Zvakanaka. Saka ndichaita kuti zvinhu zvakadai nazvo zvisvike pano kuti zvinge zvichidzidzwa kwaari achiona zvinhu zvakamuita. Matambudziko api gogo amuri kusangana nawo? Muri kurarama sei nemukomana? Kurarama kwacho nkakuja Bonongwe pano. Chikafu hatina. Kuzoti kugara kwacho pamunyoka izvo dzine dzuro mukomana uyo wakabaya nyoka kuita yakutsika so. Asi ashedzerera ramba hatina. Ndikoshedzera moto ndikokumanyana moto mwana kuita yakutenda so uko adatsika. Ndiyo mararamiro yo ndikuita pano hakusi kuti kurarama chaiko hakuna. Saka zvane nguva yakareba sei gogo izvi? Aiwa zvaita mazuva. Zvachova. Alright, ndinotenda gogo. Saka chamungadai muri kuda imimi chamunofungidzira kuti mukawana zvekuti munogona kurarama zviri nani chingava chiri chii? Kana vipiwe mpupu. Upfu. Namuriwo wacho tongorarama chete. Alright.
asi kuti apa amheno aiwa hazvina mhosva gogo ndo zvazvinoita. Saka Leni ndiani wenyu? Leni ni nzukuru Akaberekwa namwana wangu musikana. Alright. Baba wake wakafa. Pamusha pacho popo vese vakafa. Alright. Vakafikira amai vake kupedzisira. Imimi ndimakasara. Ndiko kusara kwaine manje kuti ndivaregerere vana vega vega kuti agarapo. Ndaona zvandiremera. Ndizvozvo. Saka ndakadhonza vana vakauya pano. Vari vatatu. Okay. 2 vasikana ava. Ameno kwaari kuningi kumazuva. Okay. Alisale ndiye. Alright. Ndiye woni naye. Wachitu wacho ndiyana mwana uyu musikana kwa maona pano. Ambuya mwana uyu amba kubatsireni muhwiro. Ine ndaenda. Mbana manje asati wabwera ufu. Asati adzoka. Ndatarisa pamiri akaita pamushapenyu panapa nditika ndakatarisa ndisikuona pane teleti andisikuiona nditika ndichaita kuti ndibvise mari kuti pachirogomba richiri panapa neteleti ndichaita kuti iye ndimuvakirisire imba 2 rooms ndomisira solar ndona anofarira zveumhanzi ndomisira TV redio tomutengera zvimwe change tichingouya nevatori venhau ndichiuya navo ndichimubatsira nezvakawanda panapa ndati ndichakuisira tower light kana maviri kuti pange paine chiedza manheru kuitira kuti ndiri kuona zvakare muri kugara mudhuze negomo saka muri mudhuze negomo munhu ange muchifamba zvakare nyoka handitika saka ndoti mukwanise muchibatsirika pachiedza chepamusha panapa ndichakuitirai tongoti chese chichange chidiwa ndichaedza nepandinokwanisa kuti ndimubatsire napo ndisingazivi kuti pahembe anopfeka hembe ino asi panodiwa hembe dzake dzatichatenga dzekuti misi nenguva hakuna munhu asina hembe handizvozvo panodiwa hembe dzake kuti dzimwe dzenguva anombopfeka nyangwe ari paariwopo pahembe dzake nekuti hakuna munhu akararama asina hembe dzake handiti saka ndichange ndichiuya nehembe dzake zvakare zvatinomuigira kuti abatsirike nenyaya yekuti ndanzwa achitizvo pakaya wiche akakwanisa kutsigirwa anokwanisa kuti agare pawiche handika ndichaita kuti zvakare panotiri kudzoka pakuma next week ndakutoya newiche yacho kuti dzimwe dzenguva anenge ndambobudawo panze handiti mongombogadzika-gadzikawo obuda panze kuti akwanisa kunge achionana nevamwe saka panguva ino ndichakumbira vandiri kuenda navo kwatasiya mota dzedu kuroti rodhi yacho tiende kuti vari kubatsirai kutakura chikafu chatamigira nemagumbezi atamutengera.
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira.